Wangu Mambo wakapa mbebhi mupirisa mama atopsi report alinlini angu achiti anogona kunge akauraya munhu akafanana naye wekunyika ino iwaiza saka ina unoita se ina unotsvaga achibva aenda kumubhebhi uyu mupirisa kudepartment yake achipiwa nekanga bhebhi achinonotisa kuti munhu akafanana nalinlini wekuno kanga akaurayiwa 26 years back achinotarisa kuseri kwepeji achinoona aive Mambo aifanira kunge akafanana namambo wekunyika ikuno akaurayiwa futi 26 years ago waiza Mambo auya kuno akuudza gadhi wake kuti wakufanira kudzokera waiza ini ndakufanira kusara kuno kunditsvaga linlini anko wangu because vari kunyika ikuno vari kuenda back and forth waiza achiri kuda kutsanangura mugadhi kuti mai usaende time yakabva yamira time yakabva yastika waiza Mambo akabva atanga kupanika kuti chii chiri kuitika kuti why time yamira masina astika waiza akabva atanga kuti alright chii chandinoziva ndezvipi zvandoziva marules ari panapa ndoziva magic flute alright ndoziva kuti ndikapinda muforest meme masina anobva atanga kusheka masina time inomira mumabhambu forest anotanga kusheka chii chandoziva saka panofanira kunge zvinhu zviri kuitika waiza abva nyora kanoti pasi abva anyora order abva aisa muhomwe magadhi achitora ndifanira kumuconvinsa kuti time yanga yamira paakabva yadaiswe bhadzoka uye akutanga kutsanangura zikanzi alright ukunzwa mbozvinotisa here kuti time yanga yamira waiziva saka pane zviri kuitika linlini ari kuenda back through and forth time waiziva time iri kumira idza vatati alright convince me kuti time yanga yamira zvikanzi alright ena mupocket mako tora mupocket mako vanotariswa vaona anga anyorwa order zvikanzi order mamanyorwa nzi ukangoona linlini shoot at sight uraya deng shit man what's up uyu mugadhi akabva convince kuti alright patime yaitomira munhu paaenda back and forth through maworlds waiza aenda paipa nagadhi wake wasvika mune imwe restaurant achisvika kudai kuona weimomo akabva recognize Mambo akabva amhoresa waiziva uyu abva zvinotisa uyu ndiye gandiziva kuti ndiri Mambo kuno kubva abva haana kudya abva wabuda panzanzi kone tisina kudya tabudire zvikanzi munhu weumu andiziva sei kuti ndiri Mambo inini ndiri wekune imwe nyika saka ndewokunyika yedu akangobuda chete achida kunyepedzera kutiza toma munhu wangu waiza achibuda manheru achibva bhanzi nagadhi buka ada kudefenda banzi shit man temete bharoirwa pamota bhadaiswa bhanonongedzera zanzi wangu ndokuuraya dzikama zvakabva banzi blow musoro waiza bhabanzi unondizira upiwo unondizira upa banzi blow bhafenda waiza atorwa naMambo paipa vaenda mawada kusecha foni yake kuti vaone kuti madhiro zikanzi unotiziva linlini unomuwanira kupi unomuzira kupi unotizira kupi iwo linlini ari kupi waiza auya hanombotaura waiza kanzi orati akudzokera newe kunyika yako zikanzi orati ndiuraye uya Mambo akutarisa mufoni aida kuona kuti mune madetails here but akaona kuti hapana madetails waiza vatoona kuti alright munhu anga akamirira ko at that same time papane mumwe anga akafanana nagadhi wechi3 angauya kunyika inoyi achinoona Mambo aifanira kunge ari Mambo wekuno kanga akaurayiwa achitati mamemories akabva atanga kudzoka achiona kuti alright uyu munhu anga ari Mambo ari mudiki chichi waiza akutanga kutogura kuti alright 26 years back